zvakapindana nemumwe azopa upenyu hwake kuna Mwari akura. Inini ndakapa upenyu hwangu kuna Mwari ndine 19 years. Ndakanga ndisati ndaisa zvimwe zvino intoxicata zvinokanganisa ndine body yangu nezvii. I'm not an addict of some of my drugs and nezvimwe zvandaigona kuzopindana nazvo dai ndakanonoka kupa upenyu hwangu kuna Mwari. Zvekuti mumwe munhu anozopa upenyu hwake unogona kuzoona mudzimwe nguva aine ndetemwa, haachakwanisa kunyatsobata futi yakapinda mumuviri wake zviri serious zvekuti yes apona but ane mamwe machallenges kunyange ibhodhi yake chaiyo. Soul yake yakapona but bhodhi yake yakasakadzwa nenyika. Saka izvozvo zvinofanira kukubatsira even nhasi kuti you can make a decision yekuzvidefine and become something and avoid certain challenges dzinogona kuzokuvinga mangwana. Rega tichienderera mberi. You the define. Pane vhesi inoti he gives seed to the sower and bread to the eater. He gives seed to the sower and bread to the eater. How do you define this one is a sower and this one is an eater? They define themselves because bread comes from the seed you eat. Seed inobva from wheat. So uya akapuwa chitsapo chewheat akatora wheat iyoyo akanokanda mumunda, wazvidefina zita rake akunzi sowa. Uya akapuwa chitsapo chimwe chete chewheat ukatora ukandogaisa ukabika chimodo chake, wazvidefina waamudyi. So what you do with things that come your way defines who you are. You give yourself a definition of who you are. The problems that come into our lives, they are not coming to destroy us, but they are coming to give us a chance to define ourselves. Do you know that Joseph was approached by Potiphar's wife? Hey. And Potiphar's wife offered herself to him. Atodaro. Joseph was a slave. Apart from being a slave, he was also under Potiphar's wife stewardship. He did not have much of the choices to make. But when he was approached by prostitution, he defined himself. Wow. Akati, this I will not do. David akasangana the same opportunity. Yeah. Ya Joseph yanga iri more challenging than ya Diva. Da Diva zvinonzi wakakwira pamusoro pemba kuti ndiye ndokundoona mudzimai wanga achizvigezegwa kubwizi zvokuti mukadzi anatomboona kuti David uripi. He had to send someone to bring me so that he may see me. He defined himself as an adult. He had a choice. He had many wives. He was the king of Israel. He was not a slave. Saka uchaona kuti some of the challenges dzauri kuti ndaigozviitawo sei nana ndiri pakaoma, ziva kuti zvakauya kuti uzvidefine. Vaya vakadzi vanoti vakadzi vava vakapfeka sei vanotitadzisa kunamata. Go there. Kune kumwe kwavatobva vakadaro vamwe vakasatadza kunamata. Iwo watadza. It's inside of you. Unochallengewa. Like I said, inini anamubvira ndamwawawa. Norwiswa. Anamubvira ndahunwa. Okay. Saka kana ndikaona handiuone semuyedzo nokufunga kuti amene wasiya doro rake. But kuna akahunwa aamufundisi. Ukasiwa ponza ndomiedza tisingada ndiana noita basa kusiya zvinhu zvakadai. It's not about the beer. It's what was deposited inside of you.
Those who not define. The deep calleth unto the deep. The deep calleth unto the deep. You like that, I know I that. do. I love it. Samson akasangana nema opportunities aifana kuti azvidefine, and he defined himself and destroyed his own vision. The Bible says when they manhandled him, what did they do? They gouged out his eyes to remove sight. As powerful as Samson was, his end, why lead one? No matter how powerful you are, if you define your life wrongly, you will be led by novices. You will be led in a world that's not simba. You will win a simba. Why? Because you don't have a vision. They get more ones. Uchaona kuti kuneva no jima kumajima. Kuti vagade my businessman. Ane masu dzepanyama achichengetedza munhu ane mhasuru dzemind. Saka uri kuonera kuti uyu anoti ini handikuite zvemasimbi, ndinokupa mari uchienda unochidikitira usimbe undichengetedze nekuti ndakatakura zvinokosha kudarika iwe. Because kana uchigadha munhu iyeye uri kutaura kuti kana pauya danger ngaitanga yauraya ini, kwete uyu ane musoro. Saka kune vamwe vanhu right now who are there, who are shielding better people. They defined themselves. Chaanoda iye imari yekuti atenge zvaanoda achichengeta vanhu vane vision. You are the definer of your life. There is a scripture that says, in the big house there are pots, utensils, etc. Some of wood, some of gold, some of honor, and some of dishonor. But if somebody separates themselves, ozvirunga nokuzvidini unozviita mudziyo unokosha. Saka it doesn't matter where you are coming from. It doesn't matter kuti wakazvarirwa kupi, wakazvarirwa Dhawende here, wakazvarirwa Gweru here, kana wakazvarirwa ipi. Baba Harare wakazvarirwa kuMasvingo. Avanzi baba Masvingo, avanzi baba Harare. Vakatouya kuno vakatora zita vakazvidefine vakati inini ndini baba Harare. Totoshedza baba Harare vanotocheuka. Yes. But kuina akakurira ngikini mukomana ku Vukilende haasi baba Harare. But ndiwo muHarare. Why? Because uya akazvidefine akati tiri kuenda ikoko. We are going to take charge. And he took charge. So it doesn't matter where you're coming from. What's inside? You can change your own life. You can redefine yourself and say, I will make it in life. If you say this is difficult, I cannot have it, you cannot have it. Mwari paakatokusika akakupa a sound mind, akakupa ma abilities ese, akatopedza newe ipo pa. Hakuna chimwe chaunonida risiri denga, chichiri kudenga izvezvi. Whatever you think you need is here on earth where you are. Define yourself and begin to see things better. Use a better eye to see things and opportunities, and you attain them. We are in Soul Food, comes through every Tuesday, 9:30 to 10 o'clock. We are also live streaming on our Facebook page. That's at Star FM, Star FM. Go through and check us out. Drop a comment, drop a question. Bishop is in the studio to help us along, and today we are concluding on a topic that we started last week. You, the definer. Is the responsibility yours solely as an individual, or you also need certain people to help you along this path? David is known to be a man of war, a man who has never lost a battle in his lifetime, the man who ruled Israel for over 40 years, an achiever of great things. But if you now look in the history of David, you will discover that there are a lot of people there who were involved and who were behind his success. Jonathan's father didn't like David. But guess what? David did not
hate Jonathan because his father didn't like him. Kune vamwe vanhu vanongotsvaga ma-enemies nepaasiri nepamusana pekuti ningi wake handifariri iye anobva kusatofarira iye. David wakashandisa every opportunity, everyone angari around him to his advantage, even his own enemies. Yeah, it is true. He defined himself. Zvinonzi there's a time when Saul was asleep and David akata tiptoe. He went into Saul's camp. Akacheka chipenga chehembe yake akatora pfumo ra Saul. Ndobva anomira side uko. Akashedzera akati Joab. Akati nditini Abner, why are you not protecting the king? Look, ndatopinda ipapo ndikatotora I had the opportunity to kill him, but I did not because I'm not a murderer. He used the hatred of Saul towards him to his own advantage. You know, the people loved him the more. So when Saul died, when vakambotanga vafunga kuti it was David, kanti David ari kufara nokuti Saul afa kuti iye achitora chigaro. You know, David wept. Aitoshandisa kusatodiwa kwake to his own advantage. He did not ana kuti nini zvangu honai ndakaverwa namambo and other. Akatochema, apedza kuchema ndokubva andoviga zvakanaka. Zvinonzi vanhu vese moyo yavo ikaenda kuna David. So there are people who didn't like him, who were in his way. He used their disliking of him to his advantage. There are those who loved him with their soul and spirit, like Jonathan. He used them to his advantage. Akavashandisa to escape from his father. Ndokubva aenda, there are people vakamurwira. Kune vafana vana Abishai vairwa hondo. Uza David panepa akamborwa nemukoma wa Goliath. Vanozoti akangoperera pakurwa na Goliath. Mukoma wa Goliath wakazouya and they fought. And he was about to be killed. Someone else came and rescued David. Saka mujeni ya David mune vanhu. Mujeni yako mune vanhu. Ivavo vachi vasiri kukufarira ivavo. Vakatouya kuzo complimenta your destiny. Kune vamwe vanofana kusakuda kuti udzidze kuenda kudestiny yako. Ukadiwa nomunhu wese unoita murende. Because vanokuda vanotarisa the good side of you and tell you how great you are. Vasingakudi vanokubatsira kuona ma mistakes. Because vasingakudi vakatsamwa vanotaura chokwadi. They speak the truth. When they wanted to destroy Joseph, they said, let's destroy him and see what his dream are going to become. Which means Joseph was okay. It's about the dreams. So when he went into Potiphar's house, he was focusing on his dream because the enemy angamuratidza kuti pa dream ndo pane destiny. So that was his assignment. That was his assignment. Yeah. And whenever challenges came, he stood and defended his dream. The problem is, you know, in situations, I did not have a choice. You don't have a dream, you don't have a vision, you don't have a purpose, you don't have anything to fight for. David, when he slept with Potiphar's wife, he was now king of Israel. He had fought battles and conquered. Now he was enjoying. Assassina anything to fight for next. Assassina a bigger vision. Akutofana kutochisia a success. That's why anga akuita zvaanoda. Saka ukaona munhu anoita anotora zvese ziva kuti munhu iye haana vision. So where there is no vision, people perish. Imagine mwanasikana anokufunga kuti ndikakura ndoda kurorwa, ndoda kuita white wedding. Vanhu vondipa mapoto nemafiriji nemastove. Ndobva ndaita murume wangu ndobva ndazvara vana vangu 3. You know what it means? It means if she achieves all that, she has to die. Because if she doesn't die, she becomes dangerous. So if you don't have a vision, if you don't have an assignment, you're a menace. You are a menace. Indeed, you are dangerous. Where there is no vision, people perish. Ukaona munhu asisina reason yekuti anoraramira the next. Haana right yekuramba aripo. Anokanganisa vamwe. That's why you see Ezekiel brought danger to Israel. Nguva yake yekuti achifa yanga yakwana, Mwari achinyatsonota asisina any purpose yekuramba aripo.
ndokubva Isaiah uya akati put your house in order, you are going home. What did he do? He turned to the world. He never told God what he wanted to do. He told God what he did. Hezekiah. He wanted to live because he had done something, not he wanted to do something. But he still got 15 years added. He got 15 yeyears added. Yes. Ndobva atanga ake kutenderera so achifanisa haana kazvokuita. Ndobva auya kuzoonekwa nevanhu vakabva kwaBharadhani kunikikini kuBhabhironi vakasvika, ndobva atanga kuvaratidza everything in the kingdom. Vachingodzokera, Isaiah came back. Zvakanzi vaenzi vako vabvepi, vaone imba mako. Zvakanzi hapana chavasina kuona, ndavaratidza zvese, how great I am and all that. Zvakanzi nauchinzwa izvi unobva una Jehovha. Chese chaonekwa neziso ravo chichatorwa chichienda kuBhabhironi. Kwete zvino chete, even the children of Israel, they are going into slavery because of you. He did not turn to the walls. Shoko rakabva rati, this will not happen during your lifetime, but it will happen after you've died. So that usazoti 15 years dzedze ndakapuwa namagwadzo. Wakuchimirirwa kuti uchifa, kana wachifa vasara ava vakuchipinda tsekwende nekuda kwako. Haana kuti havapindi, haana vision. Zvinoti akati shoko raJehovha rakanaka nekuti ndinenge ndisisipo. So munhu asina vision anounza danger to others. I'm tempted to also say, or shall I not say? What is wisdom saying? Is it why women struggle to be or respect a man without a vision? Because you're a danger to yourself and to me. So when I approach, or when you approach me and I ask you for your assignment, for your vision, be ready with the answer. Be ready with so the that answer. I know that you're not going to destroy me and my own vision. Munhu asina vision anodestroy everyone. It is true. That's why there are women right now who are listening to me who are under arrest in marriages. Degree rakasherefiwa. She went to school, she did all she could for a better future. She got married to somebody who did not have a vision. And what did he say? Respect me. Respect in zvatinenge tatsvaga inisa baba ndozvinoita sei, ndozvinodyiwa pano. Kana ndikati ngatijei mujocho ene ichokwadika wotanga kumbachizvarisiwa zvino unenge une vana 5 musina pekutangira nekuti kune mumwe asingade kuona vamwe vachienda samwe. Haana vision, saka anotyira life yake. Anotya kuti uyu akaenda akanosangana nevamwe varume vane vision achatanga kuchiziva kuti ine hapana zviripo. Saka unogara pano pamba achiona ini ndini role model yake. Where there is no vision, people perish. Ukasangana nemunhu asina vision, language yake unoinzwa. Kana ukati watanga business unonzwa language yake, unonzwa kuti hazvifambe izvi, takabveko. Iye haana chaanoona. Saka pamusana pekuti akadefine life yake, ukaenda anokudefine, anokuisa muklasi yake, anokuisa muleague yake. Zvakuda kuita anodzima. Saka imagine kana akangodaro achitira vamwe ozova aida mukadzi wako kana kuti murume wako. Fanike vakadzi mune chimwe chinonzi chikweye chiya chekuti murume akataura so anoti wotobata mudumbu wotokambaira zvino. Kuseka munhu ari kuuya neidea angatadii tikadai business akati zvekudhara izvi. Unofila kudiscourageka, anokudefine because iye akazvidefine. Munhu asina vision ane a certain class yakazvisa kuti this is where I am. I expect anyone to go beyond that. Unless you have truckloads of grace. Matipa enyasha yekudhila nemunhu yena. Remember tichitaura Bible kuti hakuna munhu akafunda ane tunhu twake amudididi anotizira. You know why?
because vanhu isusu vanhu vechirume we love so much to be on top of the game. Unoziva here kuti ukadanana nemunhu wokuti unenge uchitiudza achitoshamisika, so rudo rwacho runonakidza pane kudanana nemunhu anozivawo. Unoziva here kuti the moment you grow your muscle, even as a woman, you save yourself from imwe abuse yaunozodira vamwe vemaorganization kuti vakurwire. Kwete kuti you fight for yourself, kungova sound, kungozvidefine kuti uri ani, kunogona kukuprotecta from certain things. All right, do you know that the devil anowana power mu ignorance yedu? Because the Bible says kuchema kunouya usiku asi mufaro unouya mangwanani. Usiku waita ugwapaya usi wanezuro busaka wana kuti pawazomuka nasi waramba uchikuchema even ari mangwanani. Asi mangwanani ari kutaugwa ikuchema kwezuva, mangwanani ekuwedzerwa neinformation. Unoti usiku wairehwa ignorance, kusaziva. Ndokunonzi as long as uri in the dark usingazive certain things, usingagone kuzvidefine, usingazive who you are, ucharamba uchichema. But mufaro uchauya kana waedzerwa nekunze kwekuziva. Izvozvo zvichakubatsira. Saka uchaona kuti kune mamwe madhimoni, inzwai isusu, kune mamwe madhimoni ekuti hariendi nekuda kweinformation ine wacho yarakapinda. Unodikitira kuti kusvikira mweya muchana nokuministira kuti achitanga vatora munhu umbomudzidzisa azive kuitira kuti azogona kusunungura. You are saying revelation alone does not transform a mind or a person. It's the conviction. It's the conviction. It's the conviction. Yes. Yeah. Ndo inochinja upenyu hwemunhu. Izvezvi right now we are busy kubatana misoro. Tikufanira kubatana mumusoro. Munhu ngaabatwe mind, ngaadhilivwe mind, so that they may know how to define themselves and become better person. In conclusion, Bishop. In conclusion, hakuna ari kuzokuranira life. This is your life. Hakuna ari kuzokumera ma decisions. You are in the right place to make your own decision. Usafa wakaregerwa nema kuti you have got little or no choice. You always have a choice. No matter zvakaoma sei, be a Joseph and not a David. Thank you so much, Bishop, for coming through. We were live streaming on our Facebook page at Star FM Zimbabwe. You can go through and check us out. Yvonne Tivachke on standby with the news at 10.